chinhu chekutanga izi radio indanisiri kutoendesa bozi handiendese inini ndoimba zvandoda waiziya. Saka kuredio ndinoudzirwa kunzi imba zvakati zvichigumira apa ise. Kana ndaimba zviri kufanira kunorira kuredio zvandiri kuziva kuti izvi zvinoridzika paredio ndoita sei ndoendesa waiziya. But handiti ndaimba kuti dzakutaura mate kudini ndoendesa kuredio waiziya. Vanototi pamba miedzo waiziya. Saka izvezvi handisi kuendesa kuredio. Kana ndane zvandoda kuendesa kuredio ndichaita sei ndichaendesa. Then umwe mubvunzo wakwati wati rhythm. Pane chinonzi kuteerera zvaunoda waiziya. Handiti watondudza kuti unenge wanzwa kuti ndakauraya. Saka unenge wanzwa nditi ane pamwe pacho seni musi wa 6 July vakazoti tiri kuedza kuburitsawo zvatiri kuburitsa but paredio 95% panenge pachiridzwa Chill Sport. Izvi zvabva kuna mukoma then mukoma wani futi ngirozi yehondo ndiani silent killer. Pana na silent killer 2 andoziya. Pana silent killer Elder Msekio. Then pana silent killer agemba songe kutishi Kastanzi ngekuita sei. Ivavo. Right, vazoti kune ma studios akawanda, kuna na Simplex, kuna runhu ari kupusha mangoma aya. But vanhu vari kuzoridzwa paredio Chill Sport chete havachapiwe, hakusisina fair play pamastudios ekuzimbabwe. Muri kutenderana nazvo here izvi? Uri kubvunza zvandofunga kana zvaangachifunga iye kuti ndikufungei nazvo, kana ndiri kubvunza zvandofunga ini nezvauri kubvunza kuti ndiri kubvunza zvamuri kufunga nezvafungwa nengirozi yehondo. Zvafungo ndezvake, mafungiro akewo waiziya. Saka inini handinei nekupindura mafungiro ake, inini ndine angu mafungiro waiziya nemaonero waiziya. Mafungiro chekutanga ndechekuti ndambotaura nyaya yekuti nyaya yeredio yatichaitaura mbozi ndatombotaura nezvayo waiziya. Inini ndiri kutarisa side kwangu mbozi handitarise masaidi evamwe vanhu waiziya, ndiri mulane mangu one. Then tiri panyaya yekunzi Chill Sport waiziya. Iwewe ufane kufila kuti Chill Sport inofanira kundipusha kuti ndive zvandiri waiziya, because ivo vakapushwa nani waiziya. Isu inini ndakazvimiririra inini waona, handingati ndakasimudzwa neChill Sport, ndoti takasimuka neChill Sport waiziya. Ivo vakasimudzwa neniwo ndakacontribute waiziya. Ivo vakacontribute pakuti levels akagadzira mabeats. I think first hit rekuzonzi Chill Sport inzi ya stable was Zimbo Flavor, and munhu wese anoriziya. But Zimbo Flavor racho rainclude inini ana Colors ana Confused ana Soldier Love, and that made the rhythm, and meaning kuti the rhythm pushed the artists and the artists pushed the rhythm. Meaning kuti isusu takasimudza Chill Sport, and then Chill Sport yakaita sei yakatisimudza, saka takasimuka tese waiziya. Saka haufane kutemba kuti Fantani ndiye ari kufanira kundipusha, because harisi basa rake waiziya. Basa rake kupusha zvaanoda because life yake waiziya. Iwe ufanira kufila kuti mumwe munhu life yake ngaiite yako waiziya, kuti iwewe nekuti une nzara umba kwenyu kuti sei Platinum ari kudya saka ari kufanira kundidyirawo waiziya. Mangani masongs akaita mahit songs asinobva Chill Sport izvo. So current hit song kure kure hainei Chill Sport ya T-Gonz million views no Chill Sport. Shout out to T-Gonz. Anditi million views no Chill Sport. Chill Sport vanhu vari kutoitawo life yavo waiziya, vasiye vaite life yavo waiziya. Iwo ita life yako waiziya. Mahit songs akawandisa sterek. PTK anogadzira mahit songs waiziya. Oskid anogadzira mahit songs. Winga akapesawo record wa Chill Sport rini kudhara waiziya. But zvine basa rei ona, hazvina kana basa. Chakakosha ndechekuti chinhu chiri kunakidzera seku iwe panogona kutoburitswa rhythm. I think maybe tikapa kana example pakabuda stage rhythm, and tiri kutarisa stage rhythm masongs aitotanga kutopushwa was song yaBlot anditi na Soldier Love, but Boom Beto ndiye akazoita hit song. Saka yange nyaya yekunakidza kwechinhu, not kuti chapushwa nani
waiziya ava vari kutoita basa ravo vakomana vasiye vaite basa ravo waiziya inini sha kana vari kurarama life yavo vachidaisoka ngavararama vachidaro inini kana ndiri kurarama ndichidaiso ndorarama ndichita sei ndichidaro kana tasangana tiri kufa nhongodaiso tongoita sei tongodaro waiziya mukoma with what you are saying muri kuti Chillsport haina effect radio play is it fair play for everyone? Because the question inini ndiri kuti zvandiri kutaura inini ndiri kuti Chillsport iri kuita zvairi kuita saka iwo kana iri interview yangu inoi iri kufanira kutaura nezvangu waiziya because kana ndakutaura nezveChillsport yato interview yeChillsport waiziya izvozvo vakutofanira kutoshedza Fantani utangomubvunza nhai Fantani mimi zviri kunzi zvakati munofungei nezvazvo kana uri donzwa pfungwa dzaFantani handiti apo uri donzwa pfungwa dzangu ndo dzandiri kukupa waiziya uchine chimwe hawa bless mukoma taida kunzwa mathoughts enyu on this current affairs iri kuitika womuzimdanzo area taida kunzwa kuti controversial king ndo vakazvitanga izvi vambotiwo pane vari kuedza kuvakopera but tanga tisati talive vari kutiwo kune vapfanho vanotutiwo daindaitiusa platinum koita vapfanha vari kushaya kudhiso controversial king vasingazive kuti maelders ava mapioneers kumangoma hakuna elder but kudhisa platinum usina mbiri kupusha bhara risina vhiri hausundi saka it's okay waiziya vasiye vanhu vari kuda kusita sei kusimuka waiziya vanhu tinosimuka zvakasiyana waiziya vamwe unosimuka nekubatwa ruoko oita sei wosimudzwa vamwe vanosimuka nechinese wake up waiziya vamwe vanokambaira vofamba wosimuka waiziya saka vasiye vaite zvavari kuita waiziya kana zvazonakidza inini shamira ndikudzi handife ndakadhisa munhu asina 5 mahit songs zvichienda kumberi waiziya achiri kugumira kukwira chibhara kumaraini achienda kunogaisa chibage waiziya tozotangira ipapo kana wakwirawo ndege kakati kuti takufila kuti ari kukwikwidzana nesu kukwira ndege ondokupindura kana wane 5 mahit songs because waartistika kana wane 5 masongs anozikanwa ekuti kanosvika pastage munhu wese ari kudayira wakuenda kunoimbira vanhu uchienda papostori 1 waiziya waartist kana ukambotaurawo musame statement napresident Robert Gabriel Mugabe wamunhu aiwa boa man exactly we thank you Platinum Prince. Songs are from the streets exactly waiziya exactly mageto remastreet hazviita yanombobverarira paredhiyo yaseko but it was a hit bate munhu yakarira paredhiyo ikaita futi hit saka isusu tofamba nekwese aseko waiziya baba bona it was a hit but haina kana toridzwa muredhiyo yemumota waiziya but munhu wese angainayo mufona iziya saka kwesa zvinotora time was a hit futi maiona makadai mavanzwa more time kukapa kana mambo takwa